ipeyere yo ipeyere yangu mundu ramba tu kotanga bridge mdiki kuura achirila mari vamwe vasati vadi tozvitendana namwari we nedziye yangu yasara wani yakarembera asi namwari ndabaziva here kuti mwari wakanaka jesu ndomutenda guys ndandane stress because pakavhunika promise ndikati vanhu vachanditrasta here vakomana haimozviona manje ndikati baba fatso ndotori nebp haasi kuti ndoita sei nekuti zvinhu zvaita nepamwe vasikana sekuru bheni vakanditarisa nezino rakadai rakacheka kuti are you crazy, are you okay? Sekuru bheni hamusi kuvaziva imi kuti zvaundi ndinobudisa hangu divira ndechivawanzira ndikabudisa vanondiwanzira ndika munochinja magopost motanga kuti sekuru bheni vanondidherera mazvona manje sei guys guess what ndaonei ona Christmas box samu uyaone Christmas box unoiziva here Christmas box achatoonizhirepa achaonizhira takapedzera kuona zvinhu izvi kare guys kare ndofunga ndiri grade kana 2 imwe iyo Christmas box iyo Christmas box angu anenge ari 4 chobatika here achindirume chione chabva cha ikasafa zvine mwari achitofa chafa chazvipeta Christmas box baba ikizimuzi yatosvika icho tamwari ngandiise pasi chiendacho ndakapedza kuzviva kare zveChristmas box baba ichini kumwe zvinhu zvakutopira kale bridge kune maChristmas box ona mamwari ikwe chitokotoko ndipo iyo zvirongi ikwe kana zviripo kuti vakatokuria pesa zvinoda kutemerwana nekuti pacheni kuti nefati ndio vakauya vakachera danda rimwe zuro kangota hwaniroro koma nefati vakauya pane musi watakanzwa kuti vauya baba nefati kuti nefati akambouya kusera zuro takati azvokuhwa kuti nefati tsie dzangu imwe yadona imwe iri kuramba kubva tobva tanzwa kuti wauya vasikana apa tienda kugraduation tikati kana wauya waya asina kusvika nekumari kutora zvinhu zvose tikopakira mumota saka mene kuti ari kusaidi kupi mazano kwaari kutambira saka ndakatozizwa zuro kuti wakauya akachera gomba iro ndiyo zvaaitawo zvakanaka rega itirati hana zoti munongotadza zvakaipa baediyo bayava iyo bozi vanhu vanodarika nepanapa saka kare asati amboita mizikaho yake tikatati wadii kuchiita kuti vanhu vasazopinda neparuvazhe penyu ona pane imba yenyu apa vanhu vanenge vachipinda nemuruvazhe chiita sei chinatsvaga matanda ufenze kudai ruvazhe vanhu vasapinda nemuruvazhe apa ndo parodhi pevanhu nengoro takanzi wakauya zviro wakachera gomba 1 2 ona mamwe acho dakamezherwa unofana kuti zvoziona nezvitanda anotiana kamuzera kupano kutatobata kukona napa nematanda akati ndobva arova pasi imba yedu iyo
Ndiani aitla vise uyu? Ndiani? Visera nini? Mari wanepika vise nai munongodla mavise muchivanitisa sei vasikana? Abafarai. Ndipina vise. Ko magori vanza wani? Sati pei okana masi. Wobva matipedzerawo. Rakatore di. Usakoma. Hopo zvafufunyuka nai Mwari wei. Zvasina natsokutsvaka ndo zvafufunyuka. Izvi aona. Nakuenda ku. Landini. Ekubhenzo aenda ku WhatsApp phone. Ambira tuone kuti vanodi apa nhasi apa. Ndozvakamira. Vakazosimudza mudenga. Deni handei timboenda kumazengi baba Fats. Makuita sei mukati? Guys, for the people. Mazenge edu tamasiya ukoko. Tava nemangu mazenge 8. Meaning good, tine 8 plus 4 vana vapo panapa. Vanokwanisa kuti produce. Tine 8 plus 4 mazenge. Kuna kuti ane 12 mazenge over 17. Kwasara chi? 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kuna kuti tasara wane 5 mazenge chete, guys, for the people. Urufingi yedu yobva yakwana. Ne 2 mapackets. Ma-Ibera nails ne-2 zvima kg zve-tying wire. Ndizvo zvinhu zvatasakwana zvokuti roofing yedu ikwane. Iri paroofing yedu yavenzigira kuti zvinozita next. Tada mazenge ndo anogwadzazvo izvi zvitoko izvi. Timbotanga tapedza namazenge 5 asara. Handiti tikapedza mazenge 5 mayavenzi acho achanobozotanga mari. Ngatimbotopedzerana mazenge 5 edu ndo $55 mazenge. Tying wire iri kunzi R40 oita divide by 17 iri 1 kg. Then ma-Ibera nails 1 iri kunzi R80 divide by 17 ndo zvatinazvo panguva ino. Tine 12 mazenge tiri kufamba. Ari uko hamene kunokwasa uzima uri uko kuenda pakuta masiya haana kutakurika akangoungana ari uko nasekuru bheni vauya kuno. Saka ukati ndai munotora mazenge uko auye kuno kuzodzokera uko ndenda kuti ange ndikuashungudza. Ndo zvavasingadi zvemajemari hamozvioni. Arufanasi amirira sekuru bheni vamboenda kunotora foni yavo. Saka ndizvozvo guys, indakanyara ndakambainyara kuti achokwadi zvo zvasi vachifambira vamazenge. Saka ndo zvipo pani tozvitenda. Baba Fara imbositenderai vanhu mazenge kuti varambe vachifamba. Tinokutendai mashamareni nekuti tsigira kwamunoita nekuti sapota pamazenge apa. Rambai makadaro. Mara kutungamirira pese pamunobvisa kuropafadzei. Kwasara 5 chete. Chingoitai kuti zvipere mashamarenzi tatenda. Tichindawo kundozororawo. Shuwa totambira Christmas tiri kuno kwiri. Takuzobata December. Tamboinda kunozorora swe 1 week or mamwe madays. Omboinda nozororo because sa December tinofanira kuita last project for Christmas. Musazokanganwa ipapo. Kisimusi. Pane family inofanira kufadzirwa nesu mashemarians as usual. Posuda kutendawo futi kuti kini pane mumwe mushemarian akati aiwa ngatimbobatsirawo kuti maybe titi 1 breed ambowana pay yake kusvika tavase vapera. Saka toda kungotenda kuti 1 breeder akawana pay yake yese tozvitenda. Kwasara 2 mabreeder. Sekuru Bheni watopedzira. Topedzira Sekuru Bheni. Kupeya. Kotanga ini. Munhu mukuru ndiye anopedzira. Saka tikatanga naJowa mudoko.
tositerana baba Farai tozotera nani nasekuru Bhendo opesera saka dangotenda mushemareni wakatibatira yangu mundu ramba tu kutanga Brida mudiki kuura achidla mari vamwe vasati vadi tozitendana naMwari we nedziye yangu yasara 1 yakarembera yaMwari ndabaziva here kuti Mwari wakanaka Jesu ndomutenda guys ndanga nestress because pakavhunika promise ndikati vanhu vachanditrasta here vakomana haimozviona manje ndikati baba Fatso ndotori neBP haasi kuti ndoita sei nekuti zvinhu zvaita nepamwe vasikana sekuru Bhendo akanditarisa nezino rakadai rakacheka kuti are you crazy, are you okay? Sekuru Bhendo hamusi kuvaziva imi kuti nditi ndinobudisa hangu divira ndechivawanzira ndikabudisa vanondiwanzira munochinja magopost motanga kuti sekuru Bhendo anondidherera mazvona manje saka ndangotenda aiwa kusatenda kuri it's not easy kubatsirwa maproject akaita sewaya nekubatsira kuti ubhadhare vanhu vari kushanda pano pabasa risinei iwo navo ivo vanhu vari kwavari ivavo ndoda kuzvitenda hamozviona saka kwasara 2 mabhirida totarisira kuti we are done nekuvabhadhara makaita basa mashamareni nekubhadharawo 1 bhirida kwasarawo 2 Fatso Power namukoma Bhenzo ndo wasara tinotenda.